kana mweya wokushandiswa wabata, anonzwa kuti zvaari kuitirwa nemukadzi wake zvishoma ndoda kudarika ipapo. Haanzwe kuti murume womunhu, anonzwa kuti aiwa mukadzi wacho pane paari kutadza. David haana mukadzi, ane vakadzi vaigona kuita majuti yekuti dhedhi vaakutonhorwa, regai tidziise dhedhi. But vakadzi vese vonzi endai uku, toda kutsvaga mumwe musikana. Ende musikana wacho wotoregera kubvunza kuti ko zvatadzwa here naana Bhetishebha vese madzimai ese ari muno ana Abhigeri wazvitadza here? Anonzwa kuti aiwa ndinopinda hangu mugumbezi. Kune vanhu vakuprefeya kupinda mugumbezi than kupinda muwanano. Pamwe uri kuinzwa shona iyoyi. Kune vakugona kutambira mugumbezi chete. As long papalasi breakfast ichirohwa, hembe tichitengerwa, kana ndikanzi ndakuroorwa, totambira hedu yemugumbeze iyoyo. Uchizobuda nei mugumbezo hapana? Ana Bhetishebha vabereka mamwe madzimambo, ana Solomon. Ukaverenga pamberi uchanzwa kuti musikana uyu haana chaakawana mupalaso. Chasara kudzingwa chete nokuti Solomon kana apa nyanga anosapota kwa mai wake. Ariko mabasa ekuti avakurwise, vanokusumudzira, unorwiswa nesalary. Unosumudzirwa zvokuti vanhu kumusha uko vanokuvenga kuti but ndishefu kusouth ikoku. Gamba ndishefu ari kudziisa vamwe. Kambani iri kudzirwa nekuda kwake. Vakatomisa position yene kuti ane zvaanogona but havana moyo naye, vane moyo nezvaanogona zvingabenefite company. Kuti uri ukushandiswa as a tool yekudziisa masystems ehomwe dzevanhu. Ndati ndiri kuzviparidza kuti area yoyo Mwari wakuwanire nyasha inoda kukanselwa. Kune demoni risinganetse aiwa rinotokurega uchipinda muwanano, but muwanano imomo zvoto Bible rangu rinoti Jacob arora vakadzi vake vaviri. Mwari vakazviona kuti Jacob haasi kuda Leah. Yet Leah atororwa na Jacob. But Mwari ndokubva vaona kuti nyangwa arorwa but haasi kudiwa. Ndopa vakakonzera Leah kutanga kubereka Rachel asiri kubereka. Nechikonzero chekuti Mwari vakatoona kuti kurorwa arorwa but kudiwa haasi. So kurorwa imwe subject, kuzodiwa imwe subject. Zvinoti Mwari vasakubatsira unoita dambudziko rako rekusadiwa wakarorwa. Pamwe usiku ndinzwe. Zvinoita ufunge kurorwa, but Mwari ndo vakatoona kuti uyu haasi kudiwa. Asi achitosunga Zambia aitonzi mai Jacob, iye na Jacob hawirirani. Mwari ndo vakaona kuti Leah haasi kudiwa but akarorwa. Kuna mwa challenges are so internal yekuti Mwari vakasakuona kuti vakununure kunze vanenge vachikuyemura but mukati uchichema. Dai taiziva misodzi inochema madzimai ane varume, unyatsoona kuti kune vari pavarume but vanoita seshirikadzi. Jesu akabvunza mukadzi weSamaria akamuti chienda unodana murume wako, zvikanzi handina, zvikanzi wataura chokwadi kuti hauna, nokuti ari kumba uyu haasi wako. Kureva kuti pakatova nechiprofita chakakura kuti munhu anenge aine murume, but kana Mwari vakubvunza zvevarume chaizvo, munhu anogona kutonamatira kuti Ishe ndiri kudawo murume, iye ari pamurume. Nyangwe nemabasa, kune mabasa akadaro ekuti unenge une status chiremerera but wegozoti mara hapana. Asi uchinzi chef, boss barinona kumushandisi kuvaka. Pane kuabuswa nekupiwa mabenefits ekuti vanokuona zvavo vanenge vachiti zvavo vari mupalasi. But wega unotoziva kuti life yandinorarama era hakuna chef wakadai, vasina pekugara. Uchingonzi chef. Wega unyatsozinzwa kuti hakuna boss vakadai. Vasina uchavanganongedzere cheupenyu hwavo. Vanhu vachitokusaluta vachikutya.
wega uri mumba mako uchizoziva kuti but ushefu wacho unenge ngoitana shefu hapana zviri papa.